social media imo mandinoswera ndichitsvaga kuti zviri kufamba seika. Ndine zvakasiyana siyana zvandosangana nazvo vazukuru. Handiti right, so chiteerera muzukuru tisati tatanga nyaya yedu yatiinayo panapa kana unga usati wasubscribe to this channel muzukuru hapana chekumirira. This is your family channel, handiti, so please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video zvatoitirwa iwewe you'll be notified. And thanks very much. Thanks, my salute kune vese vanoramba vachisapota basa, my new subscribers. Welcome to the family. Anditi unongonyora kuma comments kuti zvoni ndiri new subscriber, totokupa mazilove ako nemasalute. So now pazuva ranhasi toda kuti alright, it's story time, and it's story time ozvinezvi yemapictures and your photos vazukuru, my photos enyu, they tell a story. So mastreets social media matinoswera chitenderera chiita up and down. Tikakwidza kuTwitter tobva tadzoka nehighway, takananga kuFacebook tobva tadzoka nemuhighway, tobva tanoti muInstagram, tobva imi tinosangana nezvakawanda. Nosangana nezvakawanda. So ndo zvandinoda kuti ndimbokuratidzai maphotos atinenge tichitora nemapost atinenge tichiuya nawo tichiunganidza, tobva tauya nawo tobva takuratidzai zviri kuitika around the world social media. So the first pics atasangana nawo neana wari panapa, right, musikana wetomuziva ndiLorraine Guyo, handiti musikana wekutrenda nekuti ndinyengeiwo vale zvayasvika handina munhu ndinyenge akabva atotrenda mwanasikana, handiti mwana wehanzvadzi yangu akabva toitawo celebrity. Vazukuru, zvinoitisa vanhu macelebrity zvakasiyana siyana. So zama uri ikoko muzukuru, unongozongoona takutaura nezvako because ndo nyaya dzatinenge tichitsvaga, handiti nyaya dziri kutrenda. So ndiLorraine Guyo. So Lorraine Guyo tazomuona zvakare, ameno munhu wari kudandana ndiani chaichai, kutaya kuda kumuona ndiani ka, but tiri kushayiwa kuti ndiani. So Lorraine Guyo achiri kuviga munhu wake, but uyo akuwinzwa pasocial media tomuona mai manje. So azouya naye zvakare zvikanzi happy birthday to my soulmate, handiti my better half, my partner, and the amazing person on planet. Every day with you is a special day, but today is extra special. It's your day, my sweetheart, with all my love and kisses just for you. Happy birthday, Sabe. Asal ndimai vangu ka vatau yanzvadzi yamayo ndisekuru, saka alright regadisire. Ai ndinonakirwa zukuru, ndinonakirwa kunakirwa chaiko chaiko. Right, chintereka chitendera zvakare mastreets social media. Tabva tanotiwo kuInstagram tova tanosangana nechikomana icho chekupfeka mapampa, nhasi chachakamapfeka futi awa chepana hanzi ndunge yuti, handi ndunge yuti vakazvipfekera mapampazi. Ndo zvatatibve kungokuvigirai mubve mangochiona chikomana chiri pashow. So handunge yuti mukazomona ari pamashow akapfeka mapampazi echingoziva kuti ndo yaari kupinda nayo. Tiri kutendera zvakare mastreets social media. Pane chimwe chaane mazuva chabuda zvachona chaofisa vanoratidza kuti vane rudo nekuprotecta vanhu nekurwira vana veZimbabwe. Ofisa wachona ndevana. What do you think nemaphotos atinokupai vazukuru? Natsoongororai zvenyu mapictures atinenge tichikuratidzai, munofungeiwo nawo. Tichitendera zvakare mastreets social media tazosanganawo nemuchinda ari kuitawo polygamy. What do you think nenyaya yepolygamy vazukuru? Muchinda uyu anga ane mabhebhi ake aituwa akanaka, umwe atisitorina. Onai zviri kuitika panapa. Couple iyi yevanhu 3. What do you think nekapo iyi vazukuru? Tichizobva apoka pane mamwe maphotos amunozodiisa vazukuru, iyo yekuedita maphotos, Photoshop, handiti tine umwe mufeso watazoona ameno ndokuParis kwacho here kana ndekupi, ndechivi chekupi, Paris here kana kuti uyo mufeso anga aritoriko anga aritoriko, muri kumuona akatoenda kudiaspora ikoko, obva auya obva akandake paFacebook akati baby tiritori kuEurope, handiti handiti right. Chekupedzisira ka tazotochitenderera vazukuru, ndabva ndaita sendichanhonga mari. Hanzi wobva waita come across it like this,
what the first thing you gonna do? Ukaona nekuoma kwaita zvino zukuru wobva wangonawo mari yakaungana pakona sezvakaita iyi, chii chekutanga chaunotanga kufunga? Inonhongeka here mari yakadai? Haufungi here kuti hai mari yarasirirwe? Pane zviri kutoitika nemari iyi, indogona kuisiya zukuru because unotakurana nazvo. So ndo zvatati kuigrey handiti maphotos, handiti story time yemaphotos. So be prepared kuvazukuru kuti tinogona kungosangana nemaphotos enyu mumastreets esocial media. Achinge angouya chete akangondinakidzawo, tinogona kungouya nawo panapa ndobva ndaratidza vamwe vazukuru kuti onaiwo zviri kuitikawo uko kune vamwe. Handiti ndako ndikuigrey pangwana ino. Kana unga usati wasubscribe, this is the place to be. Handiti right now Uncle Saint Steve ndichiti much love.